Zvingashamisa vanhu kuti sei tichiti mufaro mamuri. Isu tinotenda kuti kufa muna Jesu Kristu sezvaita hama yedu tiri kutopururudza, ngirozi dziri kupururudza dzichimugamuchira nenguva ino. Kune mufaro usingabviri izvozvi vachigamuchira kuda kwasho. Mufaro mamuri, mufaro mamuri, nokuti warwa kurwa kwakanaka ari pano pasi pake watopedza zvatosarira isu. Ngatichiregai kufunga nezvose zvatiri kuita panguva ino, ngatichifunga nezvedu isu vasara. Mufaro mamuri. Saka nguva ino ndichakumbira munamati anyone wakasununguka kuti namatira titakure hama yedu tiende nayo kuimba yekurindira. We uchene
Mimi basi na nzuri. Kama nampeleka sawa ende kani. Bwana nafuta nzuri tembo. Kama nampeleka sawa ende kani. Tipe mazambi azona mai. Bambo. Kwa mazambi azo tuone kupata. Nakipinga hii mgomba kana baba. Wakuasha uyati tambidze. Zambia wani. Zambia wani. Zambia wani.